I'm sorry, when I was in Zimbabwe. In Indo, it was Prophet Bethel, the good divine waters ministries. Yahweh Wataura, who is the one and only true living God, the creator of the whole universe, the all-powerful one. Wataura kuti regai zvokurwisana kwamuri kuita. Instead, hapana munhu anogona kuchinja Zimbabwe kunze kwavo. And ivo ndo vari kuzochinja Zimbabwe kupfurikidza nezanupf. Hakuna rimwe bato richatonga Zimbabwe besides zanupf. Vataura kuti Zimbabwe vari kuzoichinja and ndo nguva yacho yekuti vaichinje. To those vaina mata, ndo nguva yacho yekuti muchitarisira mhinduro yedenga. Ndivo chete vanogona kupindura nekuchinja zvinhu. And vachazviita kupfurikidza negovernment iripo. Iningi time frame yacho yavari kuzozviita kubva nhasi kusvika musi wa7 yawe vacharatidza. Just expect a hand of God for Zimbabwe. Zimbabwe is definitely 100% going to change. It's going to be the bread basket of Africa. It will be restored to its vibrance. Zvekuti my generations edu nevamwe zvatisina mbogara takaona kana kutarisira. Vakazvitaura for years. We have been quiet. Yawe vachitinyararai. Vachipa message pamusoro penyika yeZimbabwe. The reason being, imimi mukada kutanga kumukirana kana kuti muchimukira government is just like a family imwe chete. Imagine your own children starting a fight among themselves. Kuti, I can do better than you. Why don't you come together as one in a peaceful manner as Zimbabweans? And try and resolve situation here in Zimbabwe. Sevanhu vamwe chete, as brothers, as family. Yawe vati, ndikuudzei kuti, baba vako, kunyangwe vakaita mhondi, vakaita muroi, rikaita benzi, hauchinje mutupo, nokuti baba vako, vakashata. Izvo hazviitwe. Saka ndozvo zviri kuitwa nevana veZimbabwe. Regedzai kuita mhirizhonga yamuri kuita, mashoko amuri kuita, kutukana kana kuita sei. Nyaya iyi ine denga mukati. Hongu, hatizi kuti kana kuti vanhu maindividuals havakanganise, vanhu vanokanganisa, but ari kutadzisa kunaya kwemvura iZANUPF here. Haisi. Ndivo nyadenga. Dei Mwari vacho vange vasiri mazviri. Dei mvura iri kunaya. Vanhu vese kunyangwe chemberi dziri mumamisha vachidya mbambaira dzavo vaine manhanga avo nechibage chavo. But munhu wese ngangwe sepfungwa pamwe chete. Muona kuti nyaya iyi ine denga mukati. Zvakafanana kuti kana iri mhuri pakaita ngozi mumusha. Ngozi iyoyo hamutange kupondana pachezvenyu. Munofanirwa kugara pasi and deal with a situation at hand peacefully. Hapana vamwe vanhu vachakubatsirai. Mega as Zimbabweans cooperating with the current leading party. Yawe vakataura vakati ZANUPF is the legitimate party. Whoever wants to make a change, that person can make it through ZANUPF, no other party. ZANUPF, it becomes the legitimate party based on the ground. Yekuti ZAP ne ZANU, pakaitwa unit government. Thereby, those were the two main parties. My leaders, acho akabatana pamwe chete. Whether vamwe vanhu vanotaura kuti kukura hundi, zvakazodai chii iZANU, what izvo hazvichashandi. Pati yeZimbabwe iri kutonga ndoZANUPF. Take it
like it, hate it, whatever you might think of. A pana party, yeah, any other party, it just moves a Zimbabwe. Kanabuti, it just tongue a Zimbabwe. Kunzekwe ZANU-PF. Na izozo, Yahweh is prepared now. From today, kushika muswa 7 August, you are going to see a hand of God for Zimbabwe. I'm not going to run away. I'm not going to disappear. Kana muswa 7 August, akashika, akapfura, I'll hand myself over to the Zimbabweans. Do whatever you want, stone me to death, because the false prophets, they have to be destroyed, and this is the time to destroy. Apana munhu achada norondo isina basa. We have heard prophecies for many years. Come and go. Saka, ndiri kungokumbirisawo kupfurikidza nemessage iyi kuti just these few days. And this kuzodzoka pano ndichikuudzai kuti Yahweh vati zvakare. No. And this ndinodzoka pano maona minduro kana kuti handing myself nokuti it will be proven kuti I'm a false prophet. And that will be the end of me. That tender angle.